batidzanyi omwenje yenyu nokuti Jesu ave pedyo. Batidzanyi omwenje yenyu nyika iwane ruponeso. Batidzanyi omwenje yenyu nokuti Jesu ave pedyo. Iye ave pedyo. Iye ave pedyo. Zviwoneso zvino tiudza. Mambo wamukira. Mambo, mambo. Iyo nzara ona yaza ramunyika. Iye ave pedyo. Iye ave pedyo. Zviwoneso zvino tiudza. Mambo wamukira. Mambo, mambo. Iyo nzara ona yaza ramunyika. Simukanyi mose. Muvaudze mose. Jesu ano. Uya. Jesu ano. Uya. Iye. Uya nekukasika. Imidai ziranyi. Uya. Uya. Pamchinjiko pane upenyu. Jesu atinditarise. Pasine pfuma ngezvenhando. Pamberi ndoona zvakanaka. Mune upenyu mukutarisa. Muchinjikwa upenyu wakanaka. Kutarisa Kalvari. Apo ndakamutarisa Jesu. Iye akanyemwerera. Kuti ndava mumatambudzo. Muchinjikwa unondisimbisa. Mune upenyu mukutarisa. Muchinjikwa Kristu. Upenyu wakanaka. Kutarisa Kalvari. Ndinozotarisa mchinjiko. Ndosimbira muchinjiko. Hakuna anozoputsika. Panosimbira simba redenga. Mune upenyu mukutarisa. Muchinjikwa upenyu wakanaka. Kutarisa Kalvari. Mune upenyu mukutarisa.
Ndokukwazisai mose vanhu vaMwari muzita raJesu muponesi wedu. Tinofara zvikuru kuva nenguva yekusangana pakudzidza shoko raMwari, Mwari vachitibatsira kuti tikure pakumuziva, pakumunzwisisa nepakurarama upenyu hwechiKristu. Tinotenda zvikuru nekuti rudo rwaMwari runogara nesu, utsvene hwake hunotinzvenzvera vose vakamugamuchira akavapa simba rekuti vave vana vaMwari. Tiri vana vamambo, tinoimba tiri parwendo kana tikabvuma kumuteerera nekupinda paprogramu dzaMwari dzekurarama nekuparidza vhangeri shoko youpenyu. Nhasi tinoda kudzidza nyaya inokosha ine musoro wenyaya unoti can we go to heaven by dying? Can we go to heaven by dying? Tinoenda here kudenga kana tafa? Pakufa kwedu tinonanga kupi? Tinoenda here kumusoro? Tinokwira here kudenga? Ndekupi kwatinoenda? Tinofara zvikuru nekuti takadzidza tikaona kuti Jehovha Mwari akaumba munhu neguruva revhu, akafuridzira mweya weupenyu mumhino dzake. Munhu akava mweya mupenyu. Tikaona kuti munhu pakusikwa kwake saizvozvo aifanirwa kuti ararame nokusingaperi. Mwari akatomuisira muti unonzi upenyu kuti agara achingodya, kuti upenyu hurambe huchingoita flow into his life, arambe ari mupenyu nokusingaperi. Asi munhu akasarudza by choice kudya muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa, wakanga uri the door to death and destruction. Mwari ndokudza munhu kuti ukadya muti uyu uchafa. Maybe men, since we are men of experiments, tinofarira zvikuru kuprova zvinhu. I remember tiri kuchikoro taivunza mubvunzo, is starch there in a leaf? Toti handei kulab tonozvitsvaga, totsvaga nekuona kuti ndezvemashuwa here izvi, tobuda nemaresults. Munhu akaexperimenta kusvikira apinda paprogramu inonzi rufu. Tinofara nekuti Mwari haana kurega kutsanangura kuti programu iyi yokufa iyi ichafamba sei. Akauya kwaari akati, iwe uri guruva, uchadzokera kuvhu nekuti wakatorwa kwariri. Tikadzidza futi kuti zvose zvinoitirwa vanakomana vevanhu ndo zvinoitirwawo mhuka. Hapana munhu paakasiyana nemhuka, nekuti tose takabva kuvhu, tose takapiwa mweya weupenyu. Ndiani ungaziva kana munhu achivata pasi, mhuka ichivata pasi, munhu achikwira kumusoro? Takazvitarira izvozvo tikaona kuti zvomene hapana patakasiyana nemhuka. Saka zvatinotaura pavanhu tinofanira futi zvekare kuzvitaura pamhuka. Kana tichiti munhu amuka chipoko, mhuka ngaimukewo chayo. Kana tichitiza magoritoto evanhu, ngatitizeiwo magoritoto embwa. Kana vanhu vachifa zvisina kunaka, and by that reason vachiti kana vachinge vachekwa vaitwa zvimwe zvisina kumira zvakanaka, vodzoka vari ngozi. Tinofanira kutambudzwawo nengozi dzehuku dzatakauraya, takatsika bapiro, takatsika makumbo, tichicheka nebanga, kusvikira musoro wabva, kufa kusina kumira zvakanaka. But Bhaibheri rinoti zvose zvinoitirwa vanakomana vevanhu zvinoitirwawo mhuka. Zvose zvino mufiro umwe chete. Tinoenda here kudenga kana tafa? Ndo nyaya yatinoda kuti tidzidze panguva ino. Tinonanga here ikoko kuZayani kwamudhara kana tichinge tafa? Tiri kudzidza, tiri kubhuku yaMuparidzi chapter 12 verse 7. Ivhesi yakajairika zvikuru, inoti guruva risati radzokera kuvhu sezvarakanga rakaita, uye mweya usati wadzokera kuna Mwari akaupa. Chirungu chinoti then dust shall return to the ground as it was, and the spirit shall return to God who gave it. The background yenyaya iyi muchaona kuti Muparidzi akanga achikurudzira vanhu kunamata, kumbopindawo chechi, kumboitawo zvinhu zvokumbomukirawo uchingonangawo kuprayer band. Zvinokosha paupenyu. Anoti rangarirawo musiki wako pamazuva oujaya hwako, uchine simba mukati menyama yako, makore ako achipo, pasati paitika zvakaipa, because
pasvikirwa nenguva, guruva parichadzokera kuguruva sezvarakanga rakaita, mweya uchidzokerawo kuna Mwari akaupa. Nguva iyoyo haina matwe, nguva iyoyo haibviswa mupiro, nguva iyoyo haina kana chegumi chinobhadhagwa, chero wakabhadharirwa navapenyu kwaipegatori, hakuna kunoendwa. Bhaibheri riri kuti itai zvose muchiri vapenyu. Pane vhesi yekuchechi kwedu muparidzi chapter 9 vhesi ya 10 inoti zvose zvinowana ruoko rwako kuti ruzviite, uzviite nesimba rako rose, nekuti hakuna zivo, hakuna zano, hakuna basa, hakuna uchenjeri pashiori kwaunoenda. Kana uchizenge waenda shiori, hakuna mabasa anoitwako including kufamba, hakuna uchenjeri, hakuna vanhu vanoziva maadresi, hakuna vanhu vanoziva madirection, hakuna vanhu amene kuti kudenga kunoendwa here vanhu vasingazivi kana basa, kana zivo, kana uchenjeri, amene kuti vanenge vachifamba sei. Regai timbonzwa, Bhaibheri ratiko guruva rinodzokera kuvhu sezvarakanga rakaita, mweya unodzokera kuna Mwari wakaupa. Tine 2 zvinhu zvatinofanira kucherechedza pano. Chokutanga hatina dambudziko nacho because takachidzidza kare tikaona kuti guruva, munhu iguruva, munhu akavumbiwa achibva pavhu, saka munhu anodzokera kuvhu. Chero nesuwo patinogara kumaraini kwedu hatina problem nekudzokera kweguruva kuvhu, ndosaka tiine makuva, vamwe tinoati marinda. Ndosaka tichiindisa vanhu kuGlen Forest, vamwe tinoendesa kumbudzi, vamwe tinoendesa kunana zororo. We understand that dota rinofanira kudzokera kudota, guruva rinodzokera kuguruva. This we understand. Hatina problem nevanhu pakuvafushira kwedu. Problem yedu iri pa the second component yanzi mweya unodzokera kuna Mwari akaupa. Mubvunzo ndewekuti mweya paari kudzokera kuna Mwari akaupa uyu, sandipo here nhai pastor pari kuenda pacho munhu kudenga? Haziriwo here maendero acho aya? Ndinorangarira rimwe zuva tiri panyaradzo, tiri kuimba nziyo tichiita nyaradzo yemunhu akanga afa. Paiva nevanhu vanoprofita vakanga varipo, vaiprofita vachitiudza zvavaioneswa nomweya. I remember umwe mukuru ainyanya kutaura wacho aitiudza ma-updates ekutiko watakanga takaunganira tichiita nyaradzo wacho akanga atori munzira, ari pakufamba, ari busy kuenda kudenga. I remember this man achitiko, iko zvino ndinomuona wapagedhi, koiko vari kutaurirana pagedhi ipapo, vachiri kukurukura. Regai timbovapa nguva, ngatiimbei, nziyo dzorohwa, minamato yobatwa. Mwari mugamuchirei, dai mamugamuchira ikoko, muitirei zvose zvaanofanira kudhisevha paupenyu hwake. Ndozonzwa vakutaura nomweya kwai wagamuchirwa, wapinda, wamukati, nekuti nyaya yavo vanoibatira pamweya apa. Nekuti Bhaibheri riri kutotiudza roti mweya anoenda kuna Mwari akaupa. Vanhu vakawanda vanoti kuenda kwemweya uyu ndo kuenda kwemunhu kudenga. Ndizvo here? Can we go to heaven by dying? Can we go to heaven tiri mweya? Can we go to heaven by the process of returning to heaven by the Spirit? Is it the way yatinoenda nayo kudenga? Tinofamba sei panyaya yekuenda kudenga? Pfungwa yekutanga enda kuti tidzidze vanhu vaMwari ndeyekuti Mwari muridzi wedenga havana pavakambotiudza kuti muchauya kudenga mafa. Vari kungotiudza kuti mweya unouya kuno. Number 2, Mwari haana kumbotiudza kuti mweya munhu. Mwari akatitsanangurira akati guruva revhu ndiye anonzi munhu. Genesis 3 verse 19 inoti uchadya zvokudya zvako neziya rechiso chako kusvikira uchidzokera kuvhu, nekuti wakatorwa kwariri. Zvauri guruva, chirungu chinoti you shall eat bread from the toil of labor until you return to the ground, because you were taken from the ground. You are dust. Kana tichiti you, tiri kutaura iwe, hatisi kutaura mweya uri mukati mako, tiri kutaura zvinonzi iwewe zvese, ndo zvinodzokera
kuguruva. Saka anonzi munhu anopinda muvhu. Bhaibheri rakatsana riri clear ipapo. Mweya uri kuenda kuna Mwari uyu unoda kuvhenekwa. Timboudzidza tione kuti uri kutakura munhu here pauri kuenda kudenga. Iwe wacho munhu here. Timboenda kuna Romans chapter 5 verse number 12. Mubvunzo watinawo ndewekuti iyo program yokufa iyi yakaunzwa nani? Yakatangirepi? Because Mwari haana kusika rufu. Rufu rwakazouya. Mwari dai akanga aine program yekuti vanhu vazouya kudenga, ainga dai akangovaisira plan yokuuya ikoko. Saka rufu parwakapinda, rwakapinzwa naMwari here kuti vanhu vauye kudenga? Ndo mubvunzo watinoda kupindura panguva ino. Romans chapter 5 verse number 12. Saka zvivi sezvazvakapinda munyika nemunhu mumwe, nerufu rukapinda nezvivi, saizvozvo rufu rwakasvika kuvanhu vose nekuti vose vakatadza. Chaidzokorora zvekare. Saka zvivi sezvazvakapinda munyika nemunhu mumwe, nerufu rukapinda nezvivi, saizvozvo rufu rwakasvika kuvanhu vose nokuti vose vakatadza. Hanzi rufu rwakauya munyika nokuda kwemunhu mumwe. Munhu uyu akaita sei kuti rufu rupinde? Kwai rufu rwakapinda nokuda kwezvivi. Zvivi zvakapinda munyika nemunhu. Munhu ndiye akaita zvivi. Zvivi ndobva zvapinza rufu. Rufu ndobva rwapararira kuvanhu vose. Vanhu vose ndokubva vafa. So tine dambudziko rerufu panyika because munhu ndiye akaunza rufu panyika. Mwari ngaakudzwe naizvozvo. Pfungwa inokosha yatoda kuti titora apa tisati taenda ndeyekuti rufu haruna kuunzwa naMwari. Rufu rwakaunzwa nemunhu. Kudenga ndekwaMwari, kudenga hakuzi kwemunhu. Bhaibheri rinoti kuna Isaiah 55, kudenga denga ndo chigaro chaMwari, nyika pasi ndo chitsiko chetsoka dzake. Isu vanhu togara pasi, Mwari anogara kudenga. Saka isusu vanhu tisu takapinza rufu munyika. Rufu rwakapinda nezvivi. Saka chivi chinofamba nerufu. Chivi kana chichipinda, chinopinda chichipinzawo rufu. Kaverenga James 1 verse 15 inoti zvinokuchiva kana kwarema kunozvara zvivi. Nezvivi kana zvawanda zvinobereka rufu. Rufu rwakatsamirana nezvivi. Saka kana vanhu vachiita zvivi vari kungoita zvinhu zvinovaendesa kurufu. Rufu rwakapinzwa munyika nemunhu mumwe. Iye munhu uyu akawanepi zvivi kuti azozvipinza munyika kuti vanhu vafe? Ndo nyaya yechipiri inofanira kutsanangurwa yatichanoverenga kuna Johani wekutanga chapter 3 verse number 8. Inoti uyo unoita zvivi ndowa diablos. Nokuti diablos unoita zvivi kubva pakutanga. Mwanakomana waMwari wakaoneswa nemhaka iyi kuti aparadze mabasa adiablos. Amen. Zvivi zvakatangwa nadiablos. Satan ndiye akatanga chivi. Saka munhu paari kunza munhu ndiye akaita kuti chivi chipinde munyika. Satan akashandisa munhu kuti chivi chipinde munyika. In other words, chivi chakaitwa authored by the devil. The devil is the author of sin. He is the origin of sin. Ndiye akatanga nechinhu chinonzi chivi. Chivi kuti chipinde munyika chakaunzwa naSatan. Satani ndiye akaunza chivi munyika vanhu vaMwari. Chivi hachina kungopinda choga, chivi hachina kusikwa naMwari. Pane pfungwa yechipiri inokosha. Chivi chakaunza rufu chakatangwa nemunhu. Munhu uyu akapinza chivi munyika. Chivi ichi chakagadzirwa naSatan. So Satan is the origin of sin. Saka na Satan ari ndiye origin of sin. Zvinoreva futi zvekare kuti ndiye the author of death. Kana pasina Satan hapana rufu. Ndiyo mhaka nei Bhaibheri rati mwanakomana wemunhu akaonekwa nemhaka iyi kuti aparadze diablos. Jesus shall destroy the devil because he introduced destruction in the world. Saka anofanira kuparadzwa nezvaakaunza. Uye anonzi Satani aimbogara kudenga iri ngirozi yaMwari.
achigara ikoko. Isaiah chapter 14 verse 12 inotiudza kuti akawa kudenga. Inoti wawa sei uchibva kudenga iwe nyamasase, wakandwa sei pasi iwe wokuwisira marudzi ose pasi. Iwe wakati ndichakwira kudenga, ndichazvienzanisa newe kumusorosoro, ndichaisa chigaro changu kumusoro kwenyeredzi. Mwari vakamuderedza. So the devil is the author of sin. Saka Bhaibheri pariri kuti mweya unodzokera kuna Mwari akaupa. Patinotenda isu savanhu kuti kuenda kwemweya ndo kuenda kudenga. Teerera muteereri, Mwari atiitire zvakanaka. Rufu haruna kutangiwa naMwari, rufu rwakatangwa naSatani. Satani uyo akatanga rufu uyu akadzingwa kudenga. Haagareko, haatombodi kuonekwa ikoko. Na mubvunzo uri simple wandinoda kuti titarire ndewekuti Satani anogona here kupinza vanhu kudenga kwaakadzingwa achishandisa program yaakagadzira iye. Because kudenga Satani akadzingwa. Kana kuri kushona, vakuru vedu vanoti itsitsidzei garwe kukweva gudza richisiya munhu, itsitsidzei tsvimborume kubvisa mwana wembana madziwa. Satani akadzingwa kudenga, haatomboendeko, achaparadzwa mugehena remoto. And he is the author of sin. He is the beginner of death. Death is in the world because of Satan. Satan akaunza rufu panyika. Teerera munhu waMwari kuti rufu ruve panyika rwakauya naSatani. Satani ndiye akapinza rufu munyika. Vanhu vanofa nokuda kwaDiablos. Vanhu havafi nokuda kwaMwari. Kana vanhu vachichema unobva vachinzi Mwari andiseka, Mwari andirasha. Mwari harashi vanhu, Mwari anoponesa vanhu. But munhu anouraya vanhu ndi Satani panyika. Satani kana auraya vanhu, chinangwa chake ndechekuti aparadze vanhu vabve paprogram yakaiswa naMwari yekuti vanhu vagare zvakanaka uye zvekare vaende kudenga. The devil kills, the devil destroys. Ndosaka Jesu achiudza vanhu, John chapter 10 anoti mbavha yakauya kuti ibe, iparadze nokuuraya, asi ini ndakauya kuti vave neupenyu uye kuti vave nehwakawanda. Ini ndinopa vanhu upenyu. Jesus does not kill, Jesus gives life. Jesus does not destroy so that we go to heaven. God does not do substitution by elimination. Aine agenda yekuti ndoda kuti vanhu vazoenda kudenga. Mwari ane business rekuponesa vanhu. Ndosaka muchihwa kuna vakorinde vekutanga chapter 15 verse 51 inototiudza kuti vanhu vese havasi kufa. Vamwe vanhu vachashandurwa vari vapenyu. We shall not all sleep but we shall all be changed. Saka na project yokufa ichiendesa vanhu kudenga according to the plan of God. We must all die so that we go to heaven. Ende ukatarira futi zvekare uchaona kuti kana kufa kuchiendesa vanhu kudenga zvemachokwadi, vanhu ngavangofe. Because vanhu vese vanofarira kuenda kudenga. Ukabvunza munhu kuti unoda kuenda kudenga here, anokutaura kuti zveshuwa ndoda kuenda. Iwe unoda kuenda kudenga here, ndoda kuenda. Iwe unoda kuenda kudenga here, ndoda kuenda. But ukati vanhu ifai, vanhu vanotiza rufu. Saka vanhu vanotizira irufu, iro rufu ruchiendesa kudenga. Kureva kuti pana ari kuitisa mumwe apa. Pane kakuitisana kari kuitwa. Ende kakuitisana kacho kari kuitiswa because Bhaibheri riri clear. Rinoti vanhu vangu vaparadzwa nokushayiwa zivo. Kuparadzwa kunouya nekuda kwekusaziva. Chinoita kuti tiparadzwe kushaya knowledge. Knowledge is power. With knowledge, children of God, hatifi takaita go down the drains. But with the knowledge of God, we are saved. Even if tikasangana nema problems, but we are still in the channel of salvation because Jesus saves. Davida unoti kunyange ndikafamba nomumupata wemumvuri werufu handityi, because he is with me. He saves. But the devil kills. Vanhu havaende kudenga nemusuwo unovhurwa naSatani. Nai vanhu vaMwari, kana vanhu vachienda kudenga pakufa, zvinoreva kuti musuwo wacho iwowo
wakavhurwa naSatan, because Satan ndiye akadzingwa akaskotanga project inonzi kufa kuti vanhu vapinde kudenga nayo. Zvazvinoreva futi zvekare ndezvekuti Satan is the doorkeeper, ndiye anochengetedza padoo iroro, ndiye anosarudza nguva yekupinza vanhu nenguva yekumira, ndiye anosarudza vekupinza nevekusapinza. Ichokwadi here kuti kudenga kwaMwari kunopindwa neprogramu yaSatan? Satani naMwari vanonzwana napapi kuti Mwari by creation is putting men in the world, Satan by dissolution is putting men into heaven? Ndizvo here vanhu vaMwari? The death yakauya naSatan destroys, and vanhu vobva vatsakatika. But God has got a project to save men. Mubvunzo futi unokosha ndewekuti, because ukakombeya mavhesi aya ari 2, Genesis 2 verse 7 naMuparidzi 12 verse 7, imwe iri kungokanzura zvakaitwa neimwe. Because 2:7 iri kuti Jehovha Mwari akaumba neguruva revhu, akafuridzira mweya weupenyu mumhino dzake, munhu akava mweya mupenyu. 12:7 iri kuti guruva manje rinodzokera kuvhu sezvaranga rakaita, mweya unodzokera kuna Mwari akaupa. Kureva kuti Genesis 2 verse 7 iri kuti dzidzisa the process of creation. Muparidzi 12 verse 7 iri kuti dzidzisa the process of dissolution. By creation, God is bringing men into the world. By death, Satan is removing men from the world. Apananzwa. Mwari kana achida kuti munyika muzare vanhu anocreata. But Satan anobvisa vanhu munyika nekufa. Now Satan kana achibvisa vanhu nerufu anovaendesa kupi? Can we go to heaven by dying? Timboverenga vakorinde vekutanga chapter 15 verse number 26. Iri kuti panapa muvengi wokupedzisira uchaparadzwa ndirwo rufu. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Vesi iri kudzidzisa kuti death is an enemy. Apananzwa. Death is a foe. Death is not a friend. No one can be accompanied to heaven by death. Hakuna munhu unoenda kudenga nerufu, because rufu imhandu yevanhu. Ndikubvunzei mubvunzo vatendi. Kana muvengi wako akauya akabika sadza nenyama yehuku nekaveji kakafraiwa zvakanaka, zvakapfidigidzwa zviri mubheseni, nemundiro yedhaga zvakanyatsorongedzwa zvakanaka, nemvura which is sparkling gold, but uchiziva kuti neuyu takarimirana kumugano, neuyu hationani, neuyu hatifambidzani, hatibatirani zvinhu, hatidyidzani. Ouya akatakura oswoti hama yangu rova sadza ndakwigira chikafu. Mubvunzo ndewekuti unodya here? Kana usingadye zvaunopiwa nomuvengi, kosei uchida kuendeswa kudenga nemuvengi? Because Bible riri kuti muvengi wokupedzisira achaparadzwa ndirwo rufu. Death is not a friend of Christians. Is not a friend of humanity. Death is a foe. Death is an enemy. Rufu ndimadzongonyodze. Rufu haruendisi kudenga sanganzvenera Mwari. Kana tingaenda kudenga, there must be another way. There must be another route. There must be another road. Not the way of death. Ndauya kuzokudzai vatendi kuti kudenga kana kungaendwa neimwe nzira, hakungaendwe nenzira yokufa, nekuti kufa kunounzwa nomuvengi. Death is an enemy and death must be destroyed. The other question I want to ask you, ndekuti kana rufu ruchipinza vanhu denga, kosei Mwari ari kuti runofanira kuparadzwa? Why is God intending to destroy the pathway through which we enter heaven? Why? Why is God destroying the road? Mwari ari kuda kutigirai road kuigreda, kuisa mapothole munzira yekudenga. Mwari ari kuda kubva kuivharirei nzira iyoyo, ari kuda kuibvisirei. Why is God going to remove the road? Why? Because it's the way that takes us to heaven. Inzira inoti
akatipinza mazambara, tichikwazisa ruoko runa mavanga, tichigara pazvigaro zvegoridhe, tichidyira patafura dzegoridhe, tichifamba munzira dzakaitwa negoridhe, tichipinda napamasuo ane 12, tichikwazisana navatsvene. Tichaona Paulo, tichaona Stephen, tichaona Abraham, tichaona Adam, tichagara navo. But the way is death. Why is God going to destroy the way? He is going to destroy the way because that way is taking nobody anywhere. Hakuna munhu ari kuenda anywhere by dying. In other words, vanhu vamwari, by dying we are going down. Tiri kuburuka zasi, hatikwiri kumusoro. Mwari ngatiitire nyasha vanhu vamwari. Can we go to heaven by dying? Tinoenda here kudenga kana tichinge tafa? Hatimbobvunza imwe verse apa. Timbotudza chimwe chinhu. Luke chapter 23 verse number 46. Inzwa munhu wamwari zvainotaura kwaiko inyaya yekuroverwa pamuchinjikwa kwaJesu nekufa kwake. Pane zvaakataura paverse 46. Kwai zvino Jesu akadana nenzwi guru achiti, Baba, ndinoisa mweya wangu pamaoko enyu. Akati areva izvozvo akabudisa mweya wake. Aitarira nechirungu inoti, Father, into your hands I commend my spirit. Into thy hands I commit my spirit. Katarisa the pronoun my. Iri kuratidza kuti Jesus is the one who is saying something. And iye ari kuratidza position yaari kutaura ari. Ne position iri kuinda waari kuti mweya wangu. Ari kuti inini ndiri pano. And ipapo angari pamuchinjikwa. He was nailed to the cross. And even after aburitsa mweya wake takasara tichimuona Jesu wese wanga huri paari, but usisina zvawaita, zvekumutsa vakafa, zvekurapa vanorwara, pasina zvese izvozvo. But Jesus had said kuti, I'm committing my spirit into your hands. Saka Jesu ari kuti inini, my spirit, I am here. But the spirit that is coming there is mine. Inini ndiri pamuchinjikwa. Takambotumirwawo zvinhu nana malaicha zvichibva kuSouth Africa tichizvitambira. Dedi vanofona vobva vati ndaisa zvinhu pana malaicha muzozvitambira ikoko. But zvinhu pazvinouya grocery hazviuyi nadedi. Uye zvekare hazvizi dedi. Pavanotosara, vanosara kuSouth Africa ikoko, vachitotarisira kuti zvinhu zvangu zvafamba here, zvasvika here, vane vachitofona kuti manzwa here kuti malaicha ari papi, because the goods that are coming, they are coming from our Father, but they are not our Father. Patinozvigamuchira, hatisi kugamuchira Baba, tiri kugamuchira zvinhu zvauya naBaba. Saka Jesu paakati ndinoisa mweya wangu mumaoko enyu, Mwari aisaisiwa Jesu naJesu mumaoko ake. Aisiwa simba rairaramisa Jesu kuti aribate. Jesu ndobva sara ari pamuchinjikwa. So when Jesus commended his spirit to the Father, he remained. The spirit was not Jesus. Jesus did not go to heaven. Ari spirit. Ngati muvunze Jesu wacho paakamuka kubva kuvakafa kuti nhai Jesu pamakamuka paya pamakataura kuti I am committing my spirit into your hands, Father, maitaura here kuti maakumbovhaya kudenga. John chapter 20 verse number 17 aitaura naMaria Magadharina. Kwai verse 17, Jesu akati kwaari, usandibata nokuti ndichigere kukwira kuna Baba vangu, asi enda kuhama dzangu uti kwavari, ndinokwira kuna Baba vangu na Baba venyu, kuna Mwari wangu na Mwari wenyu. Amuka kubva kuvakafa Jesu. Akafa 3 days ago. And 3 days ago akatiudza kuti I'm committing my spirit into the hands of the Father. Now he is resurrected from the dead. Akuti kuna Mary Magdalene, usandibata because handisati ndakwira kuna Baba vangu. I am yet to ascend to the Father. Handina kuinda. Saka zvinoprova pfungwa yekuti Jesu paakatuma mweya iye haana kuenda akasara kuno, because dai akanga aenda nemweya iwoyo aingoudza vanhu kuti ndakadzoka, uri kutondiona, handiri kundiona panapa, paipe ndakatorova pasi kudzoka uku,
chitotitambirai because taatiriko. But Jesus is saying, I have a program yekuenda manje yaunofanira kunoudza hama dzangu kuti ndaakukwira kuna baba vangu nababa venyu. Vanhu vaMwari, can we go to heaven by dying? Jesus is showing us kuti hakuna munhu anokwira uko ari mweya, munhu anosara panyika. Tichiverengai Job 14 verse 10 and verse 12. Ndo verse yedu yekupesera iyi. Mwari obva atiitira zvakanaka. Jove, ativerengei kuna Jove. Job chapter 14 verse number 10 ne verse number 11 tobva tanamata. Mwari votiitira nyasha. Verse number 10. Asi munhu unofa akaparara hake, zviro kwazvo munhu unorega kufema, zvino uripiko? Jove ari kuvhunza mvunzo kuti kudenga ndo kwaari here munhu? Uripi? Ari kutomutsvagawo, haasi kutoziva kwaari. Mwari ndiye akainspire kunyorwa kwevhesi achiudza Jove kuti imboudza vanhu pfungwa iyi, ndiri kutotsvagawo munhu amene ari kungonzi akauya kuno, vanhu vese vakafa, kwari kungonzi kwari kunoku, Mwari ndimi makamutora maanaye ikoko, ini ndiri kutomutsvagawo. Chinyora vhesi udze vanhu umbovabvunza, pamwe vanoziva, ini handizive vanhu varipi. Mwari ari kuti munhu chandoziva pamunhu ndechekuti unofa. Kana afa anoparara hake, kana afa anorega kufema. Zvino uripi? Ati pane kwaari ndo pandiri kutsvagawo ini. Mwari ari kutotestify kuti kudenga munhu hako. Tateguru venyu mudhara vakafa vaya, vamuri kuti tisvitseiwo kuna Zame, mozotisvitsirewo kuna Chikukwa, mozotisvitsirewo kuna Musika vanhu. Mwari ari kuti asvitse because ina handisi kumuona hako kuno. Teerera munhu waJesu, vanhu havaindi kudenga pavanofa. Mwari vari kuti munhu anofa akaparara hake, zviro kwazvo uripi? Verse number 12. Saizvozvo munhu unovata pasi akasamukazve, haazomukizve kusvikira denga rapera, havangamutswe pahove dzavo. Amen. Mwari ngatiitire nyasha vanhu vaMwari. Hanzi naJehovha Mwari Baba, munhu anovata pasi akasamukazve, havamutswe kusvikira denga rapera. Amen. Chechi yaMwari, pane zvinofanira kuitika kuvanhu, pane project iriko sangano raMwari, pane zviri kuitiwa naMwari. God is busy preparing heaven, and whilst heaven is for the preparation, is for the preparing, heaven is being prepared. Mwari vari kuti vanhu vari kumboita project yokuvata. Kana denga risati rapera, whoever afa anovata. Kana munhu afa denga risati rapera, ngambovata. God is saying, people who died and people who are dying and those that will die, they are going to sleep because denga riri kugadzirwa. Jesu anotipa insight into the heaven that is being prepared. Anoti John 14 verse 1, moyo yenyu ngairege kumanikidzwa, tendai kuna Baba muchitenda nomandiri, nokuti mumba mababa vangu mune dzimba zhinji dzokugara. Ndinoenda kunokugadzirira pokugara. Kana ndaenda ndinozouyazve ndikugamuchirei kwandiri, kuti pandiri nemi mugovapowo. Saka vanhu vaMwari ngaindikudzeni, denga riri kugadzirwa. God is preparing heaven to make it accommodate people who had been sinners, kuti vanhu vakasikwa nomufananidzo waMwari, vakazadzwa nesimba rechivi, vakararama vaine upenyu hwekutambudzika, vagone kuzorarama in a heaven bliss. God is preparing heaven. Whilst heaven is being prepared, Mwari vari kuti kufa kuri kuitika kuvanhu kunonzi kuvata pasi. Mwari ari kuvatisa vanhu. Mwari haasi kuparadza vanhu, haasi kuendesa vanhu kudenga, haasi kuendesa vanhu kumvura, haasi kuendesa vanhu munyanza, haasi kuendesa vanhu mumoto, haasi kuendesa vanhu mugehena. Ari kuvavatisa hope kuti mangwanani denga kana richinge rapera vazomutswa pahope dzavo. Teerera munhu waJesu, you need to sleep, because to sleep is to wait. Kumirira kupera kwedenga kureva kuti pane pfungwa yetinofanira kuzotsvaga kuti denga rinopera rini.
Kana denga rapera, vanhu vachaenda rini? Ko vakavata vachamutswa sei? Iyi pfungwa inokosha yatinofanira kutarisa. Asi in the interim, bvuma kuvata. In conclusion, Mapisarema chapter 115 verse 16. Chinhu chimwe chete chinokosha pamberi paMwari ndirwo rufu rwavatsvene vake. Vatsvene vake vanokoshera Mwari. Chinoitisa vanhu vatsvene kuva naMwari mutsvene, ane utsvene, anopa vanhu utsvene. Kufamba naMwari uyu kunotiita kuti tive vatsvene. Kana tikavata pasi tiri vanhu vakadaro, tinokosha pamberi paMwari. Hapana munhu anoenda kudenga nhasi kana afa. We cannot go to heaven by an enemy. We cannot go to heaven by dying. Hatingapinzwi kudenga nemunhu akadzingwa ikoko, achitanga program yekupinza vanhu kudenga kwaakadzingwa, kwaasiri kuzodzokera. Tinoenda kudenga neprogram yaMwari. Bhaibheri riri kuti havamuki kusvika denga rapera. Chimbosiya denga riperezve. Mbomira kuparidza chudza vanhu kuti vanhu vari kuenda kudenga. Siya denga ripere, denga rizi rako, idenga raMwari. Mwari ndiye ari kugadzira denga kuti vanhu vaMwari vazoya kudenga. Iwe uri kutaura zvokuti vanhu vanoenda kudenga, wakariona kudenga racho, pekuvisa pacho vanhu unapo here? Wakagadzira denga here? Imbosiya Mwari neproject dzake dzipere, Mwari azoita zvinhu zvake. But I want to pray with you kuti Mwari vatiitire nyasha. Titenge kuparidza mharidzo kwayo, number 1. Titenge kurarama tichitenda zvinhu kwazvo. Uye tigamuchire Mwari uyu anotigadzirira denga kuti tizopinda mariri, kuti kana tamo tigofara naye tichigara upenyu husingapere mudenga raMwari panguva yakafanira. Kana uri munhu akadaro, uti Mwari ndoda a change of life, a change of belief, a change of thought. Nditange kuona zvinhu nenzira yenyu. Nyaya iyi ipinde mupfungwa dzangu. Kana ndakamboparidza mharidzo ndichiudza vanhu kuti vaenda kudenga, ndichidzokera kunovaudza kuti havana pavakaenda, vakavata pasi, but iko zvino ngatichiprepare. Ngatidzorei uso hwedu tinamate. Baba vari kudenga, toda kutendai nekuti utsvene hwenyu hunogara nekusingaperi. Tinotenda nezvokwadi yeshoko renyu. Vatsvene vose vanovata pasi, kusanganisira nevakaipa. Hakuna akaenda kudenga. Kudenga kwamuri hakuna vanhu vari pasi kumirira kuti denga renyu ripere. Chationa matirewo zvino Mwari, tibatsireiwo tirarame novutsvene hwenyu. Tirarame tichitenda musimba rinomutsa vakafa, simba raJesu anogara nekusingaperi, Jesu anotransforma upenyu, Jesu achatranslata vanhu kuti vazopinda into the heaven bliss. Thank you Father, because you are ready kutiita accommodate in heaven. Tinokutendai nezita raMambo Jesu tanamata. Amen. Vese vanonzwa uranyi, soko rakanaka murise pasi, kuti vanhu vese ngarinzweni, uyo unoda, soko pagomonemikana, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, uyo unouya nasi uya, pinda pamusiwo wazarurirwa, Jesu ndiye nzira yeidiyega, uyo unoda, tumasoko pagomonemikana, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, uyo unoda upenyu darini, uyo unoda, tumasoko pagomonemikana.
ari kudaidza, uyo unoda, uya, uyo unoda, uyo unoda, tuma soko pako manemikana, Baba wadikanwa, ari kudaidza, uyo unoda, uya, Baba wadikanwa, ari kudaidza.